Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzokutanda mwedzi uno waiyechi wabvu nyasi pasi rese izuva rinoremekedziwa nokupemberera wabasa wanoita kuti nyika dzitenderere, nyika dziite kupfumvura zviri nani. Toramba tichiti simba kuwabasa. Idi takakura makore ana mugenotsvangirai wari kureketa iwo kuti mushandi shinga mushandi shinga tikaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi. Nelson Chamisa goreketa iye masoko ozuwa roabasa areketa iye aitoti wanhu ngawareka hawo gosha nokuti ari kuziva zviri kuitika, kuti wabasa wachiri kutoriwa basa wanhu wakuitiwa sonhapwa, kuitiwa somadhongi, hwi kuitiwa sowanhu. Ipapa wareketa iye achitoti kubiwa kwaari kuita wanhu kumabhengi, kubiwa kwaari kuita wanhu nohurumende, kumbunyikidziwa kwese kwari kuitika ari kukuziva, ende paari kupinda makunokuno yano zviri kugadzirika zvese. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Atiye chiremerera chokunzi munhu ari kubasa chinenge chabenhuka, chiremerera choakasiya mabasa chinenge chabenhuka, chiremerera choakasenza wakasvikira pamujandigere chinenge chabenhuka paari kupindapo. Rekai tione kuti zvinoperera papi, asi areketa hatu zvino. Wabasa wari munyika medu idi wadichiwa, wachada bazvo kuitiwa muyembe newanhu wanoti ndiri kumirira kodzero dzenyu, wanonzi pachirungu matrade unions. Ipapa kureketa kuno kwanyasi woZCTU unobva watoona kuti aiwaba yaimbowambada, asi izvezvi chakakiti chaiko, nokuti palibe kana chisvinu chaitika chinoreketeka kuti kwai ZCTU yaita ichi chokuti nochokuti, nokutoti ipapa mutungamiri wavo chaiye paanga ari kupa mureketo wache Florence Taruinga wanhu watoisvika pakutoti dzvamu kutosimuka chaiko kutekaira kuenda. Unobva waona kuti pachiribe chizvinu. Ipapa chakonzeresa pokare kurambidza kuwaita kuti wanawo Stalos wapinde wagopawo masoko okusimbisana nosangano roZCTU, riri sangano rakabvira kare richizikana kuti rinomirira kodzero dzowabasa pose pese, pokare richimisidzana nohurumende. Izvezvi aiwa unobva watoona kuti aiwa pachiribe chinhu, pachiribe kana chibodzi kwakundonanzvanako dzakakora kwegani kwakiitika mazuva ano. Rekai tigokunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika mabuja. Wamwe wanakadzitape wokuZimpapers wanyepiwa nowanhu kuti wareke kugoramba wachita maitira awanoita, nokutoti pavari kureketa nhau yamadzibaba eShimairi wari kutoita sokuti aribe mhosva. Iye apowa dzimwe mhosva 5 dzokubhinya wanhu wachiri wadiki wari pasi pemakore wanhu wanobvumiwa kuenda pabonde. Ndipo munotoona kuti murume uyu anga akaita kunyangariwa. Ukaona mubvanano makore 14 achitonza anowana wairi. Mabuja paribe chizvinu kaapa, paribe chizvinu. Idio nayawe denga riri kure chaiko. Rekai tione kuti mhosva dzichaperera papi. Takundoimba kuti wakasara wache panzepo wari kuita bazvo kuti wapfungaidze kuti aburitsiwe zviribe kana nyaya. Meya weguta reHarare Jacob Mafume afumira ipapa kuburika padandemutande ari kuti tiri kutenda OCMD watipa motika inosenza nomabhatiri. Takuda kutoti wanhu wese wanouya koti wari kuda kuti wagoite zvokutakura wanhu nodzimotika wasenzese motika dzomabhatiri. Idio rekai tinyarare. Tikazvireketa ipapa tingazonangidziwa tugumwe. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinenge zvipera nokupi. Apa iye ari kutoreketa sokuti CMD richiri bazi rohurumende. Apa CMD yato kambani kairiko yakatozvimira egani, nyangwe iri kambani yohurumende. Rekai hedu tirambe takaringa ipapa kuona kuti zvinoperera papi. Wakuru hurumende watofunga kukama wanhu kusvikira paropa chaipo, nokutoti zvawakareketa zviya kuti taada kuti wanhu wese wakone wafanire kunge wachiita zvekuti wagobhadhara mari dzomutero orezinesi
kuti vanhu vese vakonewo kubhadhara mari dzorezinesi dzomutero, kwaye kuti zviitike zvinofanira kuti zviitike makonokono yano chaiwo. Ipapa vari kuringa kutosimudza mari inoda kusvika mamiliyoni 40 omari yekuamerica. Mabuja pakaita kunyangariwa, ukaona vanhu vakuda mamiliyoni 40 kuti nyika yese iite kudari. Idio apa iyo rezinesi yacho musafunga kuti yakachipa iri kutoita kudedzera kuruma chaiko, kutoita kunge kahanda koshumba. Ipapa kwai madhora 23 omari yekuamerica pamwedzi 3. Mabi yangu rikaitione. Ipapa tiri kusvira kuti vamwe vanoendawo kumatarodzi mhosva nonyaya iyi, nokutoti zviripo pamutemo izvi. Kwakamboitika nyaya jakaendesiwa naJustina Mukoko makare kareyo, akahwina nyaya kumatarodzi mhosva pokare, kuti zvinoita izvozvo zvokumanikidza munhu wese kuti atenge iro rezinesiro. Mamwe makambani ari kutorwadziwa ipapa nokuti wakatoita kubisa pachaipo maredhiyo mudzimotika dzawo nonhau iyi. Asi ipapa wanenge wakutomanikidziwa warume. Wakabva kukwidzapo kare mari dzomutero dzimotika. Ipapa wakutingidzira kuingidzira kaari kuita mari dzomotika dzomutero kayo, kokuti munhu wese anenge akundonzewo munhu wese anomutero akatenga rezinesi, anomutero akatenga rezinesi. Mabi yangu idio nayawe. Izvi zvinoda kuti zvikuwe izvi. Rekai henyu vamwe vagorekete kuti kunonyushidza iri mavanhu. Ndokuruma chaiko kuri kuitika uku paribe chizvino. Bepanhau romira ragoreketa iro kutoti ZANU-PF vari kumira kuMozambique kuku, kwaiva kunyoresa vanhu vakawanda zviuru nozviuru, kunyoresa kuti vagopinde kuvhota munyika yeMozambique. Ukaona zvadari, tiri kundoemba kuti wekuMozambique wo vanotadza kuzviona izvozvi, nekuti zvikabatika kuti ichokwadika, tinonyalirepi? Zvikabatika kuti ichokwadi, tinopinda papi? Tindatotanda ipapa kunangidziwa pokare kuti taakupindira muno zviri kuitika muno dzimwe nyika. Idina yawe zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa. Sarudzo dzokuMozambique dzichaitiwa mumwedzi wa10 chaiwo gore rino. Kwai sangano rinonzi Bechulika Zulu ipapa paritoratona kutoti kuBhalagwe dombo dzvipa ravakaisa rokurangarira vanhu vakagwarashiwa paguku raHundi. Kwai ipapa rabiwa pokare, wakariisa mumwedzi wakukadzi chaiwo zuva re24 kunorabisiwa pokare. Vari kuhwadziwa fani. Kwai hurumende ipapa iri kureketayo kuti irida kuti izoende kumaruwa koita kuti vanhu vakone kubata, kuti vanhu vakone kuwana zvinhu, mishonga yokurapa pokare nokufirita kuti zvireke kuramba zvinyangarira vanhu, nokutoti kwai panyangara ipapa, kwai panyangara gore rino rakaita kunyangariwa chaiko nonyaya yekuti kuribe kunaya zvinhu. Kai tigoona kuti vanozviita chere zvavari kureketazve, kana kuti kwakundoita manyautsambukamwa ega ega. Tenge tikunyepa iyi. Vanhu munyika vari kuhwadziwa fani nyasi zuva rechipiri rokutekaira kweiyo mari yomazigi nomazigana ayo. Asi ipapa kwai zviri kutohwadza kuti vanhu vari kundoboya basi maziga anopfuura asingapfuure pa10 iri mari yopepa. Heno kuti vari kuda kuti munhu kana akatora 1000 otora 1000 zviri zvitsumbu. Imi kai vanhu vanoita muyembewa. Rekai hedu tirambe takaita kuona kuti zvinoita kudini. Wada kuti vanhu vaite kunge vari kumweta uhwa, idi zvakaita kuoma chaiko. Unobva wazvisaya. Asi zviri kundoreketa chinhu chibodzi. Ngoma ndiyo kurira kwayo iri kundokurekaba, iri kuramba ichindorira zvibodzizvo zvayaindoita makore ekare. Rekai hedu tirambe takaringa, asi zvinohwadza. Tikaringa dziri kuitika pasi rese. Kwaita Bombeki naSiriyo Ramaposa ipapa vari kureketa kuti kana sarudzo dzapfuura vari kuda kuti vaite katombo kanyaiko nyika yese, National Dialogue pachirungu. Hino kuti wada kuti riite kudini, ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Umwe anonzi Kaiser Zulu kwai ariko kuZimbabwe abatiwa ariko, asi ari muchipatara akatotiza unyika kwache.
nonyaya yekuti angati kuita hunhu hwana Jojo Charamba hu nana Niki Mangwana idina yawe muchazvionera zvichaitika ipapa. Kuita kumhanya karikiriki ndiko wachaita warumewa kuno apa kwaiye akaita stroke ndokuzopinda kwaaita muchipatara. Idina yawe zvinoramba zvinoita kuuya chete. Regai tione kuti zvinopera sei. Warimi wekuUganda watotanda izvezvi kuita mutsepwede nokutoti waakutora kutsvaka vanhu vanochengetedza zvirimwa zvavo zvokoko kuti wareka ugobiwa anowana makororo. Kwai makoronyera anga kuramba achindoenda koba ikweyo nokuti koko yakakwira mutengo wokutengiwa nayo. Kuno zvayakakwira mutengo wakutoti taona pekubatira chaipo. Tikaiti gokunyepai kuti zvinenge zviperera papi. Asi ipapa mukazoona zuva ramangwana kwakundonzi kuUganda kwaita hondo kuno wapanduki moziva kuti ndo matandira azvakaita. Kenya kwaipapa iri kusaya kuti chii chiri kuitika nokutoti nhandare yavo yondege guruguru Jomo Kenyatta International Airport kwai yakaita kuvhiringidziwa nokusayika kwemagetsi. Unoita kusaya kuti chii chinoitika kuti zvinhu zvidando. Kuziya kwedu magetsi anozoendesiwa kana nyika yese ichiribe kana ribodzi regetsi. Kaitione kuti zvinoperera papi izvozviyo. Nyika yoMali yagoreketa kuti ipapa yakapfuura ikauraya mukuru weICC akaita ngari kudiwa noAmerica achinzi kana akaboeka munhu anenge amuboya ngaagopuwa mamiliyoni 5 omari yekuAmerica. Hino peno wachaipiwa peno kumanyepo. Ticharamba takaringa. Dubai UAE kwaipo kare mvura inokona kuuya pokare svinu ukaona padare yozoti paita kunyangariwa nokutoti iko kuDubai tinoziya tese kuti igwenga riribe kana chinhu chibodzi. Kuno ukaona gwenga rakutonzi gwenga rirakutoita mafashamu pokare wanyanya kuita mutsepwede nozvinhu zvayawe izvi zvinofanira kusiyiwa zvakadando. Tamba nemakore kuzvisikira kamoto muziso chaiko. Kaitione kuti wanoipedza sei nyaya yacho nokutanga kwawaiitako. Tiri ipapo zvedu kamapujari kaiti chigumire pano ndini wenyu mhandu weonawo.